mbudzi. Mati. Wapedza zvanda kuti uite. Mati? Ndati wapedza nezvanda kuti uite. Ndo zvandiri kuita. Kuita sei? Nditi Mati nditeme mavheji. Kutema izvi kutora mavheji uye nawo. Takamira mavheji uri busy kutema mavheji. Ndakuti tema mavheji kukaya ndokuitira ndichi. Muzedzi wasada kunyepedzera kuda kupusa iwandiri. Uri munhu mukuru strike uri kuda kunyepedzera kupusa. Saka ndakutuma tendo kutema mavheji. Ndani afunga kuti kutema nematombo rega inji kai. Tora mavheji apa uye nawo apa titi munhu awanda wakamira mavheji uri busy kutema.